Vanhu vekuGuruve pari zvino vari kurarama vakabatira ura mumaoko vachityira kuti zuva rinogona kubuda asi rinogona kusadoka zvakanaka nekuda kwenyaya yemhondi inonzi yarura nharaunda iyi. Kusvika pari zvino kune vanhu vanodarika 12 vaurawa mumwedzi waDhisemba nemunhu ari kufungidzirwa kunzi anonzi iye Animal Zvitsva. Izvo zvakaita kuti hurumende inge ichitumira mauto eZimbabwe National Army, mapurisa eZimbabwe Republic Police pamwe chete nemamwe ma-state security agencies kuti vange vachiferefeta maererano nenyaya iyi. Tinokuchingamidzai pano paMbire TV mureZimbabwe patinokupai nhau dzezviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvakadaro vanhu vakawanda pakatumirwa chikamu chemauto nemapurisa vakava nefungidziro yekuti hazvisisina nguva mhondi idzi dzinenge dzabatwa, asi zviri kuratidza kuti pava nesvondo rimwe chete kubva operation iyi yemauto pamwe chete nemapurisa yatanga. Mapurisa ndiwo akatanga kumwaiwa nemamwe ma-state security agencies kuti vange vachibatsira mapurisa ekuGuruve kuferefeta nyaya iyi, kukazotumirwa mauto. Asi kusvika pari nhasi hapana chati chabuda kunze kwevanhu vemhuri imwe chete vanokwana ivo 5 vakasungwa kunzvimbo inonzi iyo kuKazunga kuBakasa, avo vari kupomedzerwa mhosva yekuuraya hama yavo John Chawora wemakore 54 years, uyo akanga ava kugadzirira kutora chigaro cheushe. Izvo zvakaita kuti mumhuri vange vaine kupesana. Vanhu vakawanda pakafurawa pakashayika John Chawora vakava nefungidziro yekuti zvichida ndiAnimal Zvitsva akonzera izvi, asi mhondi idzi dzakabva dzatora foni yaChawora zvakazokonzera kuti vange vachibatwa. Nhasi unoyu gurukota rehurumende rinoona nekuchengetedzwa kwezvinoitika mukati menyika vaKazembe kuburikidza nezvimwe zvikamu vashanyira nharaunda yeGuruve, uko vari kuda kunzwa first hand information kubva kuvagari venharaunda yeGuruve kuti zviri kumbofamba sei, Animal Zvitsva akamira sei, apo mapurisa ari kuvavarira chose kuti ange achibatwa, uyezve pakaiswa mubayiro wekuti kuna ani nani zvake angakwanisa kuzivisa mapurisa kunowanikwa anyway anokwanisa kunge achiwaniswa mubayiro kuburikidza nehomwe yemapurisa eZimbabwe Republic Police. Ndo mashoko mureZimbabwe vaKazembe vari kutungamirirwa naProvincial Minister wedunhu reMashonaland Central kushanya munharaunda dziri kuitika tsaona iyoyi kuGuruve. Pakavavo nekutaurika kwakasiyana-siyana mumasvondo adarika aya maererano naiye Anyway Zvitsva, apo paine vamwe vaitsanangura kuti mufananidzo wakasheyiwa hausi iwo, asi pari zvino kunyange zvazvo paine mashoko ekuti mufananidzo hausi iwo, hatisati kana kuti padandemutande hapasati patenderedzwa mufananidzo chaiwo waAnyway Zvitsva, sekutaurwa kwazviri kuitwa nevagari venharaunda yeGuruve, avo vakaita chikumbiro kuhurumende kuti deno makumbirawo nyika dzekunze dzauya dzabatsiridza mukutsvakwa kwaAnyway Zvitsva. Nyaya iri kunetsa ndeyekuti iko kuGuruve hakuna masango anoshamisira, hakuna masango anotyisa zvekuti pangaita nguva yakareba kudaro munhu asati abatwa. Ndo mamwe mashoko ari kuramba achiridzoka mundangariro dzevakawanda kuti kosei
zviri kufamba zvakadaro iko kusina masango anotyisa zvakanyanya. Vakawandavo vane muono wekuti murume uyu anogona kunge aine pari kuchengetwa, aine vanhu vari kumuchengeta, asi zvingatadza here kuzivikanwa kuti munhu ari apa. Tiri kutondera isusu mazuva adarika aya padandemutande pane chiitiko chechimwe chizvarwa chiri kufungidzirwa kuti ndechenyika yeZimbabwe, asi mukutsanangura kwemurume uyu anoti vabereki vake mumwe ndewe kuSouth, mumwe ndewe kuZimbabwe, akabatwa aba foni. Mufananidzo ukatenderedzwa hapana kuita 24 hours akanga abatwa. Tichitarisa nemawandiro akaita vanhu munyika yeSouth Africa, hazvina kana kutora nguva munhu akanga atobatwa. Zvonetsa muGuruve musina kana sango rinotyisa zvekuti munhu anganzi anoita mwedzi achivhimwa nemauto pamwe chete nemapurisa. Munhu uyo ari kushandisa mapanga pamwe chete netambo pakukomita mhosva dzaari kupara dzekuponda vanhu idzi. Panotaurwa nyaya yekuti munhu uyu pakuita kwake uku ari kunyanya kutageta madzimai akashayikirwa, madzimai vasina varume nevanasikana ndo vavari kunzi vari kutagetwa, pachitonzi pane listi remazita rakanyorwa. Vamwe vacho vari palisti apa vakatourawa nechekare, zvakakonzera kuti vanhu gore rino kuGuruve vatambe zororo rekisimusi negoredzva vasina mufaro nekutya kuti vanogona kusangana netsekwende yaAnimal Zvitsva uyo aterroriza community yevagari venharaunda yeGuruve. Chiitiko chiri kuitika kubva kwaMudhindo tichidzika kundosvika kunonzi kuKachuta. Pakati papapa ndo pari kuitika tsaona iyoyi yekupondwa kwevanhu. Zvaita kuti hurumende inge iine kupanika. Hurumende itumire vakuru vemutemo kuti vange vachiferefeta zviitiko zviri kuitika munharaunda yeGuruve. Ndo mashoko mhuri yeZimbabwe tinovimba kuti 2026 zvaatanga izvi zvichida nyaya dzekuGuruve dzichapera, uyezve kuti Animal Zvitsva achabatwa. Ndo mashoko atanga takabata mhuri yeZimbabwe ekushanya kwaita vakazembe vanova gurukota rinoona nezvinoitika mukati menyika, avo vari kunzwa mashoko pamwe chete nekuongorora mashandiro ari kuita mapurisa avo vari kubatsirwa nemauto eZimbabwe Defence Forces pakuferefeta nyaya dzekupondwa kuri kuita vanhu kunharaunda yeGuruve. Ndo mashoko atanga takabata. Kune vashanya musakanganwa kutsigira channel ino kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti pose pose patinoenda nhau munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.